Touya kumchinjiko, ubofu neurombo, handidi chimwe chiro asi ruponeso ndosimbira kunewi nyenyeye paKalvari, ndinopfugama pasi, mundipo neseini. Jesu, ndokuchemera, moyo wangu waipa. Jesu ye wataura, ndinozo kuchenura, ndosimbira kunewi nyenyeye paKalvari, ndinopfugama pasi, mundipo beseini. Ndapazve sekunewi zviro zvese zvepasi, moyo nemuviri uwewe nyunarini, ndosimbira kunewi nyenyeye paKalvari, ndinopfugama pasi, mundipo neseini, ndosimbira kunewi mune zvidzidzo zvenyu zvinonda rapaidi eropa raKristu, ndosimbira kunewi nyenyeye paKalvari, ndinopfugama pasi, mundipo neseini. Jesu rikuuya, moyo wangu wazara zvinonda kachenurwa piriku naJehovha, ndosimbira kunewi nyenyeye paKalvari, ndinopfugama pasi, mundipo neseini, ndosimbira kunewi nyenyeye paKalvari, ndinopfugama pasi, mundipo neseini, ndosimbira kunewi nyenyeye paKalvari, ndinopfugama pasi, mundipo neseini, mundipo neseini, mundipo neseini, mundipo neseini. Toda kutenda Mwari pamangwanani emunamato, mangwanani ekutsvaka chiso chaMwari, mangwanani ekunzwa Mwari vachitaura runyararo mukati memoyo yedu. Toda kuti titarise bhuku raHebrews riri kunyorwa to the Hebrews, kuvaHebheru, kuti vazive chinangwa chaMwari maererano neservice dzemusanctuary. Ndo chinangwa. chebhuku, mitambo yaitambwa mubhuku raLeviticus, vakuratidzwa uprista hwaKristu kumusoro kudenga. Pfungwa yandoda kuti tibate, vhesi randoda kuti tibate kubva mubhuku raHebrews, toda kuti titarise Hebrews chapter 7, verse number 9 and verse number 10, musoro wenyaya uchiti "Ngwarira zvemumhuri menyu". Ngwarira zvemumhuri menyu. Pane zvemumhuri zvinoda kugarwa pasi, woronda, woona kuti zvii zviri kuitika mandiri. Verse number 9 inoti, "Zvino tingati naRevhi unopiwa zvegumi, iyewo wakapa zvegumi muna Abrahamu, nokuti wakanga achiri muchiuno chababa vake pakusongana kwaMerchizedheki naye." Saka panapa tiri kuudziwa nemunyori ari kunyora bhuku iri. Vamwe vazhinji vanoti munyori wacho ndipo vachitarisa style yekanyorero. Vamwe voti anogona ari Bhanabhasi, vamwe voti Apolos, vamwe voti ndiLuku akanyora bhuku iri. Mumwe mukuru mutana anobva ati, "Tinganetsane pazvinhu zvose, asi Mwari ndiye anoziva kuti bhuku iri rakanyorwa nani." Saka toda kudzidza Hebrew culture kuti yanga yakamira sei, takatarisa panyaya yaLevhi achipa zvegumi ari muchiuno chababa vake Abrahamu. Muchaona kuti Hebrew culture ine concept inozikanwa as federal leadership. Yakambomira sei federal leadership? In this scheme, children are considered a part of their ancestors, especially their fathers. This is often used in discussions of sin and the fall of men. Saka panapa tiri kudzwa kuti maJudha, patiri kudzidza this concept, vanoitora pakuti vana zvavari zvinobva kana kuti zvinotreswa kubva kudzinde ravo, madzitateguru avo, ndokunogona kushepa behavior, character yemageneration achauya. Concept iyi vanoitora kubva pakudonha kwaAdhamu muchitema. Kudonha kwaAdhamu kwakaafekta rudzi rwose pasi pezuva, nokuti ndiye head wemhuri yose yepasi pezuva. Saka muchaona concept number 2, vanobhilivha kuti baba akaita chitema, mwana anoperfecta chitema cherudzi chakaitwa nemadzitateguru. Saka baba vakaita chitema chavaita, mwana haaite exactly zvamaita, anoperfecta, anotora chitema chiye oenda unochikanda to the higher level yepamakasira imimi. Saka imwe concept kana kuti pfungwa inobatwa paHebrew kana kuti Jewish culture inotidzidzisa kuti kudii? Inotidzidzisa kuti baba vakatuka rudzi, rudzi iroro, baba vakatuka mwana, mwana iyeyi nerudzi ruchauya runomutevera vanogona kuva vanhu vakangotukwa nekusingaperi. Muchaona zvakare kuti they believe kuti baba vakablesa, panapa tiri kutaura zvababa kwete zvaamai, baba vakablesa vana, kunamatira vana kuti ramangwana rako rakajeka, mashoko emuromo wababa anorespectwa naMwari ari kumusoro kudenga. Muchaona papfungwa imwe yatinobata pana Noa. Noa paakatuka vana vake, vaona Noa akadhakwa vakatadza kumufukidza. Rudzi irworwo rwakatukwa naMwari naNoa, Mwari vakatodzwa. Ende zvedi Noa paakataura kuti iwewe uchava muranda kuvakoma vako, zvikaitika sekudaro. Muchatarisa zvakare kuti zvodi Joseph paanotora baba vake Jacob vari muIjipita, Jakobho anotora vana vaJoseph vazukuru vake ovaropafadza nokuti irudzi rwake. Saka chatinodzidza mushoko raMwari ndechekuti usavhiringidze baba vakakubereka, usanetsane nababa vakakubereka. Inini kumba kwedu takararama 17 years tisingaziva kuti zvinotesta sei kudedza munhu panyika kuti baba. Taitozvinzwirawo kuma next door kuti kune chinhu chinonzi baba, asi tasingazive kuti zvinombotesta sei kudedza munhu kuti baba. Baba vangu vaiva munhu aiva nemabhizinesi avo, ndokusiya mai. Nyaya dzavo handitodziziva kuti zvii zvakaitika, hadzisi dzangu. Ndokusiya mai, ndokuenda unotora umwe mukadzi, ndokugara naye, ndokuzodzoka kumukadzi wekutanga. Maybe ndisati ndaenda kure, pfungwa ndoda kutaura nevarume paishu iyi. Ndakatarisa paishu yababa vangu, murume wese anobva pazano raMwari achienda kunogara nemukadzi wechipiri newechitatu, ziva kuti pazvichapera mukadzi iyeye anokutiza, unopedzisira wadzokera kumukadzi wako wekutanga. Ndakazvidzidza pana baba vangu, vakauya vari Lazaro vasina chinhu zvavo. Vadzoka kudaro, mai vedu vakagara nesu pasi vakatiudza kuti baba venyu vadzoka, ava ndivo baba venyu vamaichemera makore ese. Nyaya dzedu nababa venyu hadzisi dzenyu. Tereresai, mukati meupenyu vakoma, mhuri yakasvika pakunetsana nababa kusvikira mhuri yose yarova baba. Ndinorangarira kuti hapana kuita nguva vanhu pavakarova baba, hapana chakafamba mushe. Uyo adzingwa basa, upenyu hauchafamba zvakanaka. Baba kunyange zvikaita sei haisi shamwari yako yekuti ungataura kuti mudhara inini ndinokurovai. Tereresa, unenge wagunzwa ziso raMwari ari kudenga. Vakanetsana vachirova baba, ndichizama kutakanura vakoma, musadaro, hanzvadzi musadaro, takanamata. Tereresa hama dzangu, nyaya yamai vako nababa vako mukunetsana kwavo haisi nyaya yako. Iwewe uri mwana, iwewe uri mwana. Tereresai, kune ana amai vanodzidzisa vana kuvenga baba, kusabatsira baba. Kuna ana baba vari kurara mumastreet, haisi nyaya yako yakaitika. Havana kundichengeta, havana. Ehe, denga rinozviziva. Mwari akakuchengeta munhamo dzako. Usatsive chakaipa nechakaipa. Chengeta baba vako, vanoda kuchengetwa newe. Saka mai vangu vakatiudza kuti vana vangu, nyaya yangu nababa venyu haisi yenyu. Baba vakakutsamwira, maprojects anodonha. Hebrew culture yaidzidziswa Israeri kuti sekuru vako, baba vababa, kana vakaita hasha, kana newewe uri muzukuru, zvinhu zvako Hazvifambe mushe. Ndinonzwa vamwe vana vanotaura, vanoramwa rudzi, vanotaura kuti isusu hatisisina basa nerudzi rwenyu, tinoenda namai, tichagara kwana sekuru. Teerera, kwana sekuru hakuna chikomborero chako. Kunyange ukauya kwana sekuru, kunyange ukapiwa senemu yekwana sekuru, chikomborero chako chiri kuna baba vakakuzvara iwewe. Unotuka vanhu vekumusha kwababa vako kuti zvaita sei? Tereresai, iculture, the Hebrew culture yaiva nemaconcept ekubhilivha kuti baba vakakuropafadza. Tarisai a good example, Jacob achiropafadza vana vake. Rubheni akaudziwa, iwewo uchava rombe pasi pezuva. Akatukwa nababa. Endai munotarisa paMount Sinai, Moses akuronda marudzi. Rudzi rwekwaBhenjamini, rudzi rwekwaRubheni rwakasvika rwavashomanani vashomanani. Makambozvibvunzawo here kuti mumhuri menyu sei muri vashomanani? Wakambozvibvunzawo? Tereresa, hama yangu, usatambe nababa vakakubereka. Tisati tati baba vari kudenga, how come kuti unoda Mwari ari kudenga uchivenga baba vari panyika inoyi? Wakamadzidziswa nani maconcept iwayo? Madzimai, tereresai, haikona kudzidzisa vana kuti inini handisi ropa rako. Kune madzimai anoudza vana kuti unogona kurova baba wako nokuti iropa rimwe chete. Munotukisa vana kana izvi makazviita. Tinoda kunamata nhasi. Nhasi tinoda simba raMwari. Uri kuzvibvunza, wakadzidza iwewe, uri kuUK iwewe, wakadzidza, hapana zviri kuitika mukati meupenyu hwako. Fonera mudhara usati waudza mudhara ari kudenga. Nyaya yako yakaongororwa kumusoro kudenga. Wakasiya watuka baba uchienda kuUK, wakasiya watuka baba uchienda kuSouth Africa iwewe. Tarisa iko zvino, uri kugara uri mumaoko emapurisa, uri kugara uchingotsvakirwa nyaya, hapana chinobuda mukati meupenyu hwako. Baba vako iwewe vakafa usipo, vakafa vakavigwa usipo. Tererese anangu, haikona kuda kumhanyira kudenga uko usati wagadzirisa ukama hwepanyika inoyi. Ukama panguva yekunamata mangwanani ano, aumbotaura nevana vakomana nevasikana. Baba mukaita zvekutamba navo, munotukisa even vana venyu. Ndo concept yaivemo. Saka Bhaibheri rati pavhesi 9, zvino tingati naRevhi unopiwa zvegumi. Levhi ndiani? Muchaona kuti Abrahamu anobereka Isaki, Isaki obereka Isau naJakobho. Tiri kufamba tese. Saka tina Abrahamu, ndiye generation yekutanga. Toita Isaac, ndiye generation yechitu. Toita Jacob, third generation. Toita Levi, fourth generation. Saka Bhaibheri riri kuti Abrahamu paakaenda nezvegumi zvake kuna Melchizedeki, akanga akatakura Isaac, Jacob, Esau, Juda naLevhi. Vese ava marudzi ese ekwaIsraeri aiva muchiuno chake. Saka baba pavanoenda kunonamata, vari kuenda vakatakura rudzi rwese rusati rwava panyika ino, rwakatakurwa muchiuno. Saka tereresa, hama yangu, kwese kwatinoenda sana nababa kunogona kuaffecta mageneration anozouya. Number one, Isaac asati azvarwa, Bhaibheri rinotaura kuna Genesis chapter 20 verse number 2, "And Abraham said of Sarah his wife, 'She is my sister. Kudzidza kunyepa. Abrahamu akanyepera mambo. Sarai ahasi mudzimai wangu, ndisisi. Isaki aiva muchiuno, Abrahamu achinyepa. Isaki asati avepo panyika inoyi. Mukaverenga Genesis chapter 26 verse number 7, Isaki aberekwa, ava panyika inoyi, atokura, avewo nemudzimai wake, Bhaibheri rinoti, "And of men of the place asked him of his wife, and he said, 'She is my sister.'" Nyaya yekunyepa, makamboona kune chimwe chikwata chinonyepa, dhimoni rekunyepa, kusangoda kunzwa kutaura chokwadi. Kune varume vanonyepa zvinotyisa. Ukaona murume achinyepa, machances ari high ekuva muroyi. Anonyepa to the extent yekuti anodzingisa vamwe vanhu pabasa vari innocent. Bhosi ndanzwa achitaura zvekuti mukaronda kanyepero kake kaanoita, mukanyatsokukaronda, muchaona kuti madzitateguru ake vakazviitawo. Saka tine fourth generation: first Abraham, Isaac, Jacob and then Levi. Saka zviri kunzi panapa, Abrahamu paakaenda kunonamata, akaendawo naLevhi, the fourth generation, nokuti akanga ari muchiuno chake. Baba pavanoita zvakanaka, vaitira zvakanaka rudzi runenge rwose. Teereresai, Bhaibheri rati akanga ari muchiuno. Iwe hauvhundukewo here mhando level tataura kuti vana vanopefekta chitema chababa kana chitema chasekuru? Wakambogarawo here pasi ukatarisa David aiva nebarika? David aiva nebarika. Solomon, David anga asina vakadzi vanopfuura 20, asi Solomon akatora chitema chababa vake, akaenda muchikanda kure kure, akaita 700 vakadzi vekuroora ari munhu wechechi. Ausati wakambogara pasi nemurume wako wekuchechi, elder wekuchechi, achitaura kuti ndoda kuroora umwe mukadzi, kwatoti ndinoenda unoita chihure, ndiri kuda kunobvisira mari mumwe mukadzi? Akuda kupefekta chitema chakaitwa mumhuri mavo. Saka pane zvimwe zvekuti uri kunyatsokuona kuti, nhai Mwari, Mwari akandipa mukadzi akanaka, akatendeka, anotya Mwari, anondirespekta, asi sei ndichirarama upenyu hwekuita vana kusango? Sei ndichirarama upenyu hwekudyara vana kwese kwandaenda? Ukanyatsokuzvironda kurudzi rwenyu, unogona kuona kuti sekuru vako iwewe, sekuru vako iwewe, ndo upenyu hwavo. Pavakafa, kwakauya madzimai akawanda achitaura kuti ndine vana vemufi. Teereresa mangu, zvemumhuri zvinoda kugarirwa pasi, onyatsokuronda kuti izvi, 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 izvi zvaakuitika kwandiri, izvi zvinoda kundibvisa pana Mwari. Iwewe ronda baba vako iwewe pavakasangana namai vako, upenyu hwacho ndewekuti havana kugara vese, vakabva vasiyana. Ende ukada kuzvitevera, iwe wakaroorwa zvakanaka iwe, asi zvakaitika kuna mai vako zviri kukutsvaka, zvekuti marriage yakanaka iyoyo zviri kukutuma kuti ubve uri kuita zvemaboyfriend. Wapedza kuita, unochema, "Mwari, ndiri kuitei?" Zvinhu zvemumhuri zviri kukuronda kuti uve bedzi. Teereresa mangu, inini ndakagara pasi ndikanyatsokuona zvekumhuri kwedu, ndikanyatsokuona kuti zvedi maissues aya. Haana basa nawo kuti mufundisi, nokuti ane chekuita nemajinzi. Haana basa nawo kuti uri mudhikoni, une taito ipi kuchechi. Zvekumhuri zvinokuronda. Kana zvakuronda, zvinoda kugamuchira Jesu kuti akusunungure. Zvinoda simba raMwari kusunungura vanhu vari kumadzutsu. Wabva pamurume ava, ingozvirondawo kuti une vana vangani iwewe, ingozvirondawo une vana vangani, vana nababa vakasiyana siyana, ingozvirondawo. Tarisa baba vako, sekuru vako, ungozvironda kuti vakanga vane vana vapi kwakasiyana siyana. Ndoda kuti mubate concept iyi. Kana baba vakaenda kun'anga, vana vasipo, vatakura mageneration nemageneration ari muchiuno kuvadzidzisa kuti kana zvichinge zvaoma tinogona kuenda kun'anga. Hamusati makamboona here mukati meupenyu kuti iwewo hauna kubvira wakaenda kun'anga, asi unobatwa nemweya yetsvina? NaLevhi aiva muchiuno chaAbrahamu. Abrahamu paakaenda kunopa zvegumi kuna Melchizedeki, Abrahamu paakaenda kunonamata, iwewo uri kunamatira kupi? Baba vakaita tsika yekupiwa ndaza, vakaita tsika yekupiwa mazango, maitira rudzi zvinhu zvisina kunaka. Mhuri haisi kuroorwa, vana vari kungorota vachivatwa nevarume vavasingaoni. Hanzi vane varume vemweya vanovata navo, anobata mimba, hapana mimba iri inozvara mwana. Tereresa nangu, baba vakabata bata. You know tine madhara mukati mechechi, ukanzwa vachiimba obvu maindi fambe nemi, vanoita sana Peter, vanofamba naJesu, asi bakatwa vachiri naro. Kana zvaoma vanobuditsa bakatwa. Pane imwe nguva tichinamata munhu aiva nedhimoni, pane munhu wandainamata naye akabva ati, Pastor, kana dhimoni raramba kubuda ngatitore salt yemagodo nemuto wakati, tinozvipedza. Kana zvekurudzi kwenyu zvakubata, even uri muchechi zvinokubata. Zvinotaura pastor. Pana mai vakaenda kun'anga, tichitaura navo napastor Chizhande, vaitaura kuti pastor, munoziva pane zvimwe zvinogonewa naJesu, pane zvimwe zvisingagone Jesu. Mukati meupenyu pane vanhu vanotenda, ukazvironda rudzi rwese vanoenda kun'anga, kuchechi vachienda, vane zvavakasungirira, vachiimba vari muchechi, fambai neni, asi zvinhu zvavo vanazvo, vane dzimba dzisingafuhurwe madhoo. Tereresai vana vaMwari, kana baba akaenda kunoita upombwe, tereresai, baba akaenda kunoita upombwe kumagirlfriends kwaari kuenda ikoko, ari kuenda nemarudzi ose ari muchiuno. Saka Abrahamu tomboti aenda kunoita upombwe kunyika imwe kuna Melchizedeki, tombotora Melchizedeki semukadzi se, se wokumwe. Zviri kureva kuti kudii? Abrahamu aenda kunoita upombwe naLevhi, aenda kunodzidzisa Levhi upombwe. Saka pamunoenda kudzimba dzemhombwe, hamusi kuenda mega ana baba, muri kuvhiringidzira mageneresheni nemageneresheni achazouya. Saka dai Mwari wekudenga atibatsira panguva yemunamato. Pafa ehe mataura, saka solution yacho ndoiwanepi? Romans chapter 5, Romans chapter 5 verse number, verse number 12 inoti, saka zvivi sezvazvakapinda munyika nomunhu mumwe, norufu rwakapinda nezvivi, saizvozvo rufu rwakasvika kuvanhu vose, nokuti vose vakatadza. Saka Bhaibheri rati zvivi zviri kuitika kumhuri kwenyu zvakangopinda nemunhu mumwe chete, rudzi rwese bva rarohwa. Rudzi rwese, imbozvitarisai. Baba venyu munhu wechechi mimi, asi amuvhunduka kuti sei vachinwa doro? Sei imimi nanhasi kuchechi munoenda asi doro muchinwa? Kuprayer band munouya kana Kana mane stress munomwa doro, kana mafarisa munomwa doro. Ndozvaiita madzitateguru enyu, vanga vasingabve pandari, vanga vasingabvi, saka zvakaafekta family inenge yose. Verse number 17, verse number 17 kuti kana nokudarika kwomunhu mumwe rufu rwakabata ushe nomunhu uyu mumwe, zvikuru avo vakapiwa kuwanda kwenyasha nokwechipo chokururama vachabata ushe paupenyu nomumwe, iye Kristu Jesu. Saka vhesi number 17 iri kutaura kuti zvakaipa zvakauya nababa, zvakaipa munyika inoyi zvakauya naAdhamu, zviri kuitika kumba kwenyu zvakauya nemadzitateguru enyu, mamwe acho amusingazivi. Ndosaka kune confusion. Asi teerera, Bhaibheri rati izvi zvakaitwa nemunhu mumwe chete, asi ruponeso rwakauya kuna Jesu. Saka ndoita sei, past? Ipa upenyu kuna Jesu, pfunya chisero, gara pako wega, iva nenguva yeself introspection, wona zviri kukunetsa mukati memhuri. Kana waronda zvekumhuri kwenyu, udza Jesu. Jesu, munozviziva kuti baba vedu vaiita zvekun'anga, kuchechi vachienda. Baba vedu vanonohwahwa, zviri kuda kutibata zvekuputa mbanje kuchechi tichienda. Ndisunungurewo, Mwari. Baba vari kudenga, ndine murume anondida, asi chitema cheupombwe. Ndinoita upombwe kudarika vacho vari kumaavenue, ndinoita upombwe nevafundisi, ndinoita upombwe nemaerija echechi chaiyo chaiyo. Ndinotera chechi yenyu sebottle store, senight club. Ndisunungurewo, Mwari. Jesu ane simba kwazvo kwazvo rekusunungura avo vanouya kuna Baba kuburikidza naye. Aripo here anoti, Mwari, mangwanani yemunamato simba iri ndinoritsvaga ndiri ndoga? Ko ingwe ingakwanisa here kuchinja mavara ayo? Kana dai yaigona, nemiwo maizvigonawo, asi hatizvigoni. Tinokanda upenyu hwedu mune murume umwe chete akakunda zvivi, ndiye Jesu Kristu. Ngatisvikei panguva yekunamata. Baba vatsvene vari kudenga, tinoda kukutendai. Muri Mwari, hamusi munhu. Tinoda kurasira upenyu hwedu hwakaora mumaoko enyu. Zvekumhuri zviri kutironda, Baba, tibatsireiwo kubuda mumuteyo. Bhaibheri rinotaura genealogy kubva kuna Adhamu kusvikira kuna naInoki. Rinotaura kuti ava vakararama vakafa, ava vakararama vakafa, asi Inoki wakafamba naMwari, Mwari akamutora akaenda kudenga. Tinogona kubreka zvakaipa zvemumhuri kuburikidza nekukugamuchirai. Simba hatina, sekutaura kunoita muimbi. Muimbi anoimba, Muponesi ati, hauna masimba, asi durura upenyu kwandiri, ndinokupa simba. Tipeiwo simba rekukurira zvinhu zvakaipa zvakaitwa mukati memhuri yedu. Jesu ari Muponesi. Tinonamata nekusingaperi. Amen and amen. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngeropa ro pamusana popemutsa wake, ndichagara kumushako. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa zvendichiri mwana wake. Ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa, ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa zvendichiri mwana wake. Ndino Moto ndera Muponesi, ndichiri kufunga ndiye, ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa zvendichiri mwana wake. Ndichamuona Mambo wangu, ndoita mutemo wake, achiri kunditungamira dakara kumusha kwake. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa zvendichiri mwana wake. Chiripo chiremba kudenga chinondimirira ini, tichaenda ngekukasika kumusha wake watenzi. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa zvendichiri mwana wake. Ndaponeswa ngeropa rake renyenye, ndaponeswa zvendichiri mwana wake. Tawana shamwari yakatida tisingaziwi, akandifuwa nerudo, akandisunga kwari. Moyo wangu wasungwa nepfundo rakasimba. O Jesu, ndiri wako ini, uri wangu narini. Tawana shamwari yo shamwari yakandifira, handiupenyu bachete, asi akazvipira. Zvendinazvo handi zvangu, ndaka uchengetera. Moyo, simba, upenyu zveseke zvake narini. Tawana shamwari akapiwa masimba ese kundichengeta munzira ino enda kudenga. Mberi iri kupenya yokuti indisimbise, ngandirinde, ndisewedze pamberi, ndozorora. Tawana shamwari akapiwa masimba.